Maswera se vana vaMwari. Toda kutenda Mwari chose kuti ruponeso rwedu runouya kwatiri pachena. It's one of the fundamental beliefs dzedu. Muchiri kutenda izvozvo imi? Kuti hapana chimwe chaunoita kuti uponeswe. Kunziwa kutenda chete. Toti wambowa warasika kana wodzoka, hapana chimwe chinoda Jesu. Kunzeko kungodzoka chete. Tichiri kutenda here isusu? Zvinhu zvikava too simple, kazhinji zvinofoirika. Ndoona ndo dambudziko redu. Ukanyora zama remasters wobvunzwa kuti 1+1 zvototsvaka kuchenjera chaiko kuti uti 2, because unovhunza kuti pati vanorevesa here. Zvanyanya kuchipa zvokuti hazviiti. Ruponeso guchiri kupiwa pachena. Amen. Mwakundibvunza kuti komurayiro manje munomisa papi? Iye nyaya yatiri kutaura nhasi inotonetsa nokutoinfluenza church board edu, mavonero atinoita ruponeso rwaMwari. Komurayiro manje tinochengeta murayiro kuti tiponeswe. Ndizvo here izvo? But pakawanda paninombonzwa pamwe tichitaura sokuti, hana kuti tichiti sokuti chengeta murayiro iwe. Unotadza kuchengeta murayiro, unoti Mwari ungakuda iwe. Zvoita sokuti unotanga wanaka. Tiripo here? Waenda undotaridza kunaka kwako kuna Jesu. Jesu oti it's okay. 3:23 Roma yetu vose vakati nhai vakasasvika pakuya kwani 8:1 yavaroma yoti now there is no condemnation unto those who are where in Christ Jesus. Nomboti nhasi tiinde kuna Luke chapter 15. Toda kundobata parable iri ipapo tiburitse character yaMwari versus mutadzi. Ende kana zvadaro so tawana proper perspective ye doctrine experience of salvation. Aiwaka nhasi rinenge zuva rakanakira isu manheru anhasi nokuti pachatendeukiwa pano nomufaro. Amen. Because tinenge taziva kuti Kristu ndewedu, zveunodei kuti ndidzoke. Pane nyaya inowanza kutaurwa yomufana. Vafana vaviri vaitambira pamba. Mai havapo, vaenda kuhuni. Baba havapo. Mufana ndokutora dombo, zvitamba zvavo ndoitema ihuku ndoitema. Aida kuoneregwa nomufana wacho, ndobva aitema ofoshua. Huku haitani kufaka. Buburu di yafa. Katoita sei? Ndobva shamwari mai unovaziva, rega nditore huku iyi ndofutsire. Fatendera nomufana wacho vandofutsira huku iya. Tongozota meno kwaenda kudaya yanongwa nerukovo kana aita seyameno vachaitsvaka vagoishayiwa. Mai vavuya, huku yaendepi? Mufana waiziva nyaya yamukoma. Saka wanga utoshandisa nyaya iyi kuti mukoma amuitire zvose. Kana mai vakati iwe kubvira mukoma wacho manya undonitorera huni panze, kubvira mufana uya oti manya kashamwari fani manya fano umboita sokudhireka chimbogogonera zonzi
wakatora do uya otomanya nai mwanangu manya undo ndicherera mvura apa udiridze madomatisi aya fani tora zvigubhu ukurumidze kumanya shamwari ndabva futi kundotora huni paya wakatora do uya umanya kuzowana uya aona kuti iwa ndanzwa wakatora do ukatema uya umanya one day uya watumwa uya waita tsika yake uya waramba akagara kandoireva kuna mai wakatora do uya akaona kuti ndobva asvika parealization akati kozvinoka ndobva aenda for the last time kwakuzoenda kuna mai manje ngwanani vasati wamuka zvikanzi mai ndine nyaya nemi huku iya makashayiwa ya ndini ndakatora dombo mai ndakuhuni ndikatema chi huku ikafa ndikafutsira apo. To his amazement mai vakati shuwa mwanangu waita zvakanaka ndokumuhaga wakatendeka. Shuwa ere mai wakatendeka nhasi ndotovura yamwe huku kuti udle. Manheru vagara uya watanga tsika yake atumwa iwo mfana inda undorasa mambava ehuku aya atavugwa kanza shamwari tora mambava ehuku awa undorasa zvanzi ndiwatumwa kanzi aizvi wakatora do uya akati dombo mere dombo otora dombo ukatema huku mai vachiwa uya ndobva vona mai vanongotarira mufana uyu voto nyaya yatomera iye kanzi kurumidza undorasa mambavaya taura nyaya isina musoro yakapera kudhara huku iyi ndeyake yandinotomugadzirira nokuti wakatendeka. Vana vaMwari pakati pomutadzi naKristu pane zvaiswa apa. Tiripo here vana vaMwari zvisiri dzidziso yedu kana yeshoko pane zvaiswa zvokuti zvakuremera mutadzi kudzoka. Tiripo here vana vaMwari regai tiinde tinoda kukuranzira nhasi tidzoke pakuziva kuti Mwari zvaanoda zvii kuti tidzoke. Hatichengeti mutemo kuti tiponeswe, tinochengeta mutemo nokuti takaponeswa. Kuchengeta mutemo is a response kurudo rwaMwari. Tiripo here vana vaMwari hatitengi ruponeso nomutemo. Kufara kwedu kuita zvinodika mwana baba. Anditi pana analogy 5:32 dzavaEfeso dzinoti dzareva nyaya muchado zvonzi chakavanzika chikuru ichi ndinoreva zvaKristu nei nesangano kubvira kuti mai kana vawanikwaka kuita zvomutemo wapamba. It's a response to the love of the husband. Yende shamwari pana Luka chapter 15 verse ya 11. Ndiregerere nhasi kuri kutonhora ndichakushokai kaviri. Tiri kufamba on very unfamiliar ground but chokwadi chiri naked. Amen. Amen. Yeah. Famba shamwari. Zvino wakati mumwe munhu waiva navanakomana vaviri. Muduku wavo akati kuna baba vake. Iri kuwikwa here? Muduku akati kunani?
kuna baba vake, baba ndipei mugove wenhaka uchazova wangu, akavagovera pfuma yake. mazuva mashoma akati apfuura, mwanakomana muduku akaunganidza zvose akaenda kunyika iri kure, akaparadza nhaka yake achifamba nomutoro yakaipa. Mira ipapo mazuva mufananidzo uyu unonzi the parable of the what? Prodigal son. Nditendera ndikurumidze kuramba tisati tapinda munyaya. Bhaibheri richinyorwa iri ranga risina machapter, tiripo ere vanhu vaMwari? Ranga risina matopic aya anoiswa. Iyo yekutoti the chapter of the prodigal son haina kubva kuna Jesu. Vanyori vanga vodivhaidha bhaibheri kuti riverengeke, vanga voti apa tingati chii, zvikanzi nyorai kuti the parable of the prodigal son. Iro varara kutoti prodigal harimo muchapter iyi. Vanhu vakavona, vaverenga vakavona namavonero avo nokuziva kwavo chirungu, zvikanzi chapter itoipa zita ripi, ndobva vatoipa zita iroro. Mamwe mabhaibheri asingaisi matopic akadaro masubtopic hazvitoripo zvakanzi prodigal son, but vamwe vakaisawo pakanzi prodigal son. Bhaibheri richinyorwa ranga risina mavhesi, raingonyora prose richienda kuti riverengeke nokukoteka. Vakazorikanonaiza vachigadzirisa, vakazoisawo mavhesi namachapter. Mwari ngaavonge pamusoro paizvozvo. Let me tell you, vanhu vaMwari, dai ndaivapo pavaidivhaidha vachidaro, pavakasvika pachapter iyi, kana vakanyora kuti the chapter of the prodigal son, I would beg to disagree. Munene here vanhu vaMwari? Ndairamba. Vamanuva muripo? Ndairamba. Chirungu chinoramba. Varara kuti prodigal rinorevei? Varara kuti prodigal rinorevei vadzidzi vechirungu? Pandamboiparidza nyaya iyi ndakati vave namadictionary, ikozvo ndaona makawanda imi. Pana mamovie dictionary pana tingashayi 1 or 2. Varara kuti prodigal rinorevei? Rinoreva kurasvika here prodigal? Aiwa, enda munocheka madictionary enyu. Prodigal rinorevei? Rinoreva ku Oxford yaiti pane mawedzi aishandisa akanzi extravagance, spend thrift, spending without measure, kupampadza. Ndozvinoreva prodigal, kupa zvisina mwero, kupa zvisina musoro. Pana mbuya vangu vaiti kana vadhakwa vaida nhama dzavo dzose, voti torai hari dzose, torai vana vazvanzi dzangu. Iwa unachawana tora mugoti, iwa unachawana tora ndiro, iwa unachawana tora kapu, iwa unachawana tora zambia. Vadhakwa vongovata jira ravo idoro, nguvo dzose vapa, vozoti mangwanani havachina chunhu manje. Ko chii chakaitika? Vozodanidzira nai vedu we, vamwe vaivahwira vurombodzoka mune hari, vamwe vototi ndakatopuwa zvachose, but mbuya vangu ivavo manje ndo vanofita kunzi vari prodigal. Kuva prodigal kukumbigwa dhora pa munhu $5 kuti wamupirei hatizivi. Iye wakumbira chii? Unomupirei? Ari kumadzimai anotova prodigal chero pakupakura. Mweni wati ndinokwana spuni iyo haiwa wedzerai. Kurasvika here uku? Inongova tsika yeupenyu yokuti by nature vari chinhai prodigal. Prodigality doesn't necessarily mean kuva lost. Zvinoreva katsika kokungopa. Inozobuda manje pamufana kuti paakapuwa pfuma wanga asingatenge achidzoserwa change. Waiti kipi change? Unoda mari, tora mari. Wahaya tax, tora yose handina change. Tora.
vanobva kuMidlands vanoziva tsika yemakorokosa kana arova mukuti arova bhandi arova mari hazvinetsi. Unogona kuhaya taxi imwe yake imwe yebhachi. Prodigal waenda mubhaoti nhasi hakuna unotenderwa kutenga mubhawa muno, ndatenga doro rose. Saka unoda kumwa doro nhasi, handidi mari yake, ndoda unoziva mutupo wangu. Kana vari sinyoro unorwa sinyoro yose wanzipuwa doro. Ukasvika une mangwa yaro une mari yako, zvinonzi nhasi haritengeswi, ratengwa rose. Prodigality ndizvo zvinoreva shoko rekuti chinai prodigal. Now with this in mind, let's revisit the chapter. Muchaona manje kuti uyu mufana anonzi ari prodigal uyu haatosiri prodigal. Pane zvakawanda zviri prodigal apa. Rakati manje makanguva edu muchaona kuti the older brother tichambata is very prodigal. Nguruve dzakafidwa nomufana uyu very much prodigal. Master vacho muridzi wenguruve idzi uyu ari wese. Mufana wakurasika uyu ari prodigal, but wese wakanyanyisa kuva prodigal kudarika vose is the father. Mupo vana vaMwari. Saka ndiri kutaura nhasi pamusoro the prodigality of the father. Prodigal father. Uya pano tagwirei, uya pano uwe kuti prodigality hakuzi kurasika, kurasanya. Kurasanya zvakakosha. Zvokuti mushava kuti vabakwanei mai ava chi matenesi okuti vangaendesa kumunda here vangadero shuwa vanoita sei? Wavona munomwira huku dzavo ndiro yeBotswana kumwisira huku imomo, mai vakaita sei ava? Unoziva ukaenda mumambo hwaMwari ndio zvinongokatlamadza zvose izvi. Prodigality, amen. And wakaipomera kunature futi, the prodigality of nature. Unoziva kuti muraimani chokasamupa ukasamudiridza unobereka malemoni, unotsvaga mvura oga. And kana wabereka malemoni unokupa malemoni, iwe haudyi malemoni, hausviniri malemoni mutii, haumwi tii mulemoni. Basa rawo kugadzira malemoni to give you the prodigality of nature. Gwizi kunomanya kuchizvongonyoka, kuchinda kwakadai kuenda nekwamuri kuti mudiridze magadheni mugeze. Iko gwizi hakugezi, but kwakasikirwa kupa mvura vanogeza. Prodigal. Amen. Nature is prodigal. Namaka tinotora kuna baba kungopa. Amen. Unoziva ndaibvunza kuti iyeni Mwari moti ndipinde muimba yegoridhe ini nenzira dzegoridhe chimunubvudziseni zvonzi no, you don't know my nature. Amen. Amen. Yes. Prodigal father. Amen. Ukapa mukorokoza chimukute chakadai unomanya karasha dembe, but Mwari goridhe itara yekudenga. Prodigal father, road department inenge ichikeva ichinzi isaitara vakomana vachisa mukute pure gold. Prodigal father. Amen. Amen. Nandimuhwisisi Mwari, but uchaona kuti prodigality yaMwari is to our advantage. Amen. Amen. Katadza kutora advantage yeprodigality yamudhara wako, kuona kuti mudhara haana kuomera. Vamwe inde ane mudhara aidhakwa kaini, ndaitotamira kana adhakwa mari inobuda. Ndaitotamira kuti kana akadhakwa that's when is prodigal. Kongoridzwa chumanzi chamanga kwaitambai tongotsava chingosava tiri paya zvonzi wopuwa mari tora mofu ndopuwa mari. Tora advantage. Tora advantage. Amen. Iwa prodigality yamudhara. Iwa tanga kuverenga pa 1 shamwa patatangira paya Verse ya 11. Zvino wakati mumwe munhu waiva navanakomana vaviri. Muduku wavo akati kuna baba vake, ndokuti kuna baba, ndipei mugove nhaka. Haasi kutaura zvakanaka. Ndipei
rechirungu rinoti give me. Zvine kaforce hautauri nababa uchidaro, especially kare baba vasati vava dead, hazviitwi izvi. Alright. Ende uyu unotaura kudaro mufana muri kuwana nyacho ndobva adii mutaraunda, ndipei wewe nhaka uchazova wangu, akavagovera pfuma yake. Mira ipapo pane mapoints angaita 3 kana 4 anoshamisa apa. Chokutanga, nhaka ifanira kupiwa kana munhu adii afa. Mudhara haana kufa. Point number 1, mufana uyu mudoko aifanira kupiwa right yenhaka kutanga muinai mukuru. Point number 3, mufana hatori na language, ari kutofosa kuti ndiri nai ndipei. Muri kuona kuti mudhara ane mafacts 3 okunyima mufana aida akati iwe mufana iwe tarira boneka pfuma iri pane yangu mudzimai wane wangu, ende even isiri yangu nomudzimai wangu handisati ndafaka, ende chero ndiri mupenyu but matauri wako futi handikupi. But mudhara manje bhaibheri rinoti akadii naye akavagovera ndokubva atopa neasina kukumbira. Ini mudhara nemuwisisiwe mukuru wanga asina kukumbira wakapiwa. Ndibaba vari kwavo here kana vari prodigal vokuti mwana anouya kwauri woti ndipei pfuma ichazova yangu chimufana chidoko, motodivhaidha manje pfuma mopano mukuru usina kukumbira nomufana uya nemubhedha wamai vata pamusoro pavo, from henceforth motosara muchivata pasi nomudzimai wenyu. Mudzimai wangu todotsungirira hedu, todotsungira zinoti ngagodii kubereka kubereka. Mota yanga iri pazheya yatoinda, wainda hake mukomana ungwarire chokuvhurisa tengi chiri pakona apa, bye bye. Nowatadza kumbondisiravo mbijana kana gari kune rimwe hanza nokuti uya mufana mukomana mukuru uyu wakasara chimaneja zvinhu zvake ari pamba pababa. Muri kuwa here zvokuti uyu akapuwa huku 2 akasara ne2 wakasungirira dzake zvidhende zviri paruvazhe gwani zvokuti mudhara chakabakwa nenhomba sei haichisiri huku yake iyi. Prodigal father unondihlisa mudhara kuti unopa benzi rakadai, ende mufana intention yake yanga isiri kugara pamba, yaiva yekuti adi nai aende. Ende for sure mudhara akamurega achiri nai achitenha ng'ombe dzababa dzavakarovoregwa mwanasikana wavo mwedzi wapera dzikatinhwa dzose. Mudhara akasara nemakota gambutsu, mufana achiinda kutoenda kuchechi kana aisishandisa mabhiza kana ngoro dzakaenda neshoka ko bhiza rakaende mindaka pamukomana kanza imofana kusenjewa imi ndokusarongeka makono auprista. Prodigality unoziva here kuti Mwari unopa zvimwe zvinotohlisa zvakadzamara zvokahlamadzama mapisa madhavhidhi pana 92 zvikanzi kuchii zvamunoita izvi severengako. Unoziva Mwari unokwanisa kupa umwe munhu unoshaya kuti kwakapigwa iwe. Unombowa zvana zvechikoro zvefomu 2 zvana zvechikoro zvefomu 2 zvoita budzenga zvibva kuchikoro sere kwegwenzi zvopuwa matwins ushaya kuti vamwe vari kunamatira vana. Prodigality of the father. Prodigality of the father. Hausotomboona mumunda men'anga achiri mabagwe rinopakata kudai, momudhikoni mune zvibamunini zvechibage zveyero zvakaita zvivarungu zvine bagwe rakamhara pamuchekechera. Woshaya kuti nai Mwari kokudizvo hazviexplainiki ukasahwisa the prodigality of the father. Amen. Unopa. Amen. Unopa. Mwana weng'anga achitsemura chikoro pachikoro chenyu, prize giving time chirova mavoko pa mwana weng'anga, mwana wehead editor
asingagoni kunyora maalphabet. Ushaya kuti nai Mwari kochiko ingati nokunamata iwani prebe ndinonamata kuti semuchamira neguvhu kochiko nai Mwari, the prodigality of the Father. Tikasadero vari kuvanozotemptwa kufunga kuti kana ndine zvunhu zvinoreva utsvene. Hazvirevi kudero. Ndosaka Bhaibheri chiti Mwari unonisira mvura mapenzi, unoburisira zuva nevaroyi. Zvose why? The prodigality of the Father. Amen. Tisada kuisa Mwari mukarekta dzedu. Mwari hazi munhu. He is a prodigal Father. Kana ndiri Mwari singambopiwa vanhu vakadaro mari. Vari kutsava iko zvino. Mapenzi akapakwa pabhawa pamereka. Akabunda suwana maziso anenge emhashu. Kuchigochewa, pakabakwa, pakakechewa. Ushaya kuti ini ndaneta neperi, kuchovha peri kudai kundodlisa chirayiro. Kuindava. Benzi inotambiswa iyi. Prodigality yaMwari ndizvo zvaari. Chero mukanamata kuti achinje, Mwari haachinji. Wakadaro zuro, wakadaro nhasi, wakadaro nokusingaperi. You can't change his character. Zvaungatoita kutotora advantage of his prodigality. Amen. Tiripo here vanhu vaMwari. Ndati mudhara wangu takatirega doro akaramba. Zano nderipi is to take advantage yokudhakwa kwake. Paadhakwa tomoravo mari, paadhakwa okurovhoros watindai mutowacha totanga tasecha totowanavo mari. We couldn't help it to stop him from drinking, but taking advantage of his situation. Ndokungwara. Amen. Mwari unopa. Uchavona kana tapedza maridzo ino. Amen. Amen. Topuwa zvedu naMwari. Haleluya, tagwire. Amen. Eka. Amen. Tobuya uchavona vachifambaso. Amen. Vachibuya vanhu kuzoenjoya the prodigality of the Father. Amen. Vachibhabhaisa vamwe vaiti hazviiti. Hazviiti. Amen. Amen. Iye achiti zvotoita naJesu. Amen. Ndapuwa kana mudhara. Amen. Eka tomora. Sure. Muhomwe dzadhedhi. Nopersonalize Mwariwo unogara muhomwe mako. Uchamuvona Mwari achitira nyasha vanhu vakarula off apa. Amen. By his prodigality. Famba shamwari uwe. Kwanza mufana akaita sei? Iwa. Famba tina nguva. Verse ya 20. Tongo asira ehe. Mazuva mashoma akatapfuura. Mwanakomana muduku akaunganidza zvose ndokudi akaenda kunyika iri kure. Yes. Akaparadzako nhaka yake achifamba nemitoo yakaipa. Mazuva mangani sangano? Mashoma. Short time. Akaunganidza zvingani zvose ndokuparadza zvose. The prodigality of time. Time shoma yakatsenga zvose. Usadherera nguva kuti uhedhuka tsvaki gore kuirasa muupenyu zvinoda nguva. Satani haadi 2 years kudhila newe. Kumupa 5 minutes unokuredusa to ashes. Nguva shoma wakaunganidza zvose. Ene Mwari ngavongo kuseri kwenyaya yacho asitsvaki gore kuti utendebuke. Kanguva kashoma. Amen. Kanokupa pfuma inotogwa mukorokoza gore achichera. Kanguva kashoma, just 1 minute. Muparidza achiti uya kuna Jesu, watosumuka wotoenda, watochinja kosi yeupenyu. The prodigality of time. Zvotonzi mwana wangu uyu ndamupa mansion made of gold. Mwana wangu uyu ndamupa eternity credited to his account.
nekanguva kashoma the prodigality of time. Mwana wangu uyu ndamupa right yokupinda mukati meguta andodya zvomuchero, ndamupa right yokupinda namasuo. Mwana wangu uyu ndamupa right yokupfeka the gown of righteousness. Mwana wangu uyu ndamupa right yokuinda pamutamboka pamuchato negwayana. Mwana wangu uyu ndamupa right yekundogara pawelcome table azviiti negore. Just a little time. The prodigality of time inokubatsira kuponeswa kana kuraswa. Sure. Amen. Zvitu negore. Famba somebody. Verse 14. Inonzi chapter of the prodigals. Zvino wakati apedza zvose chiwa nzara huru ikasvika panyika iyo. Do you know it is the coincidence of tragedy? Akatanga kushayiwa. Wakati apedza zvose nzara ndokuuya. Nzara ina kuuya asati apedza. Hamupo. Coincidence of tragedy. Nazano zvinorongwa zvakaita upenyu. Nzara yanga yakamirira kuti atanga apedza zvose. Alright. Paakangopedza 1 cent rokupedzisira tragedy came. Kati mhoro mukomana tabuya. Unoziva kana zvinhu zvakakunakira sonoramba Mwari. But pane nguva inoita mahwekwe apo dendera richasangana neune demo, kamba ichasangana neune demo. Mwe mudhara akanditi mufana demo kana risingapinza rirovi kamba, but nyaya yakaomera kamba inosangana nedendera hanzi pakaipa ipapo, because dendera kamba inoisa musoro mudeme. Dendera rine muromo wakarebaka. Dendera rinopinza rondobata musoro namaziso, pamaziso maviri apa rotimba rakavhara maziso rokweva rozondovhura maziso mbijana robatanisha pahuro chuya ativonane manje. Obona kuti the coincidence of tragedy tasangana namo yasangana nenyatwa mahwekwe. Pazvinoperera ndo panopinda izvozvo zvinofanira kupinda. Munhu waMwari gara uri kusaidi kwaro. Pazvichasangana so mai ndo paunoona kuti hakuna kungwara. Ngazvikuwane una Jesu. Unoziva anofamba muchipatara muya, kurwara haisi problem, kurwara inyika yachoka. Kunorwariwa kunofiwa. But unoona varwere vemhando mbiri muhospitari. Umwe unenge achivovora seng'ombe, ungati muri mudanga. Narivirwe mondiregererawo. Umwe unorwadziwa, pain unayo, but pameso pari hopeful. Hamuna kuona izvozvo? Unobakwa bhachi noumwe maisi pari dzepamakrusades, uya mutendeuke. Iye achifuma mukova wetende nedrezi nechiminiso achinda kubhawa. Ndo vadhara vaipfuura panenge pachinamato vachichovha bhasikoro. Dzakaisa heti yomurara kumusoro, muchiuno mune teve. Wozomuwana wogwara machi. Ndo wokubata bhachi, mufundisi uyai napano. Dai maisa yenyu bhaibheri pachifuva. Haripindi shoko neosmosis, haripindi. Rinowikwa. Pane nguva yekuti izvozvo wakantarira so kuchiparidzwa uya utenderuke, unoona so wakangwara uchitsumwaira nhema. Uchiona so kuti vanotenderuka vakapusa. Aiwa, hatifambe nenguva. Hatifambe mbijana. Zvinodhivana. Sure. Unodhivana nayo pakona so. Chivhikiriro chabva. Chivhikiriro chabva. Mota yekambani usisina so. Wadzingwa sembwa. Jesu waimuramba. Chagumi waidla. Vanhu waidadira. Kuchechi waiuya na2. Vafundisi waibata kola. Maelda waitendeka huma. Zvodhivana manje.
wozotivona tiita prison ministry kujere macho woita makifinyiri wokuvonera padhishi ndewedu uyo gadzirisa zvisati zvaipa. Amen. Seva kundai mufana aidya achisevha vo dakatanga kana kashopu kogota mafirizitsi zvaida zviri nani. Tragedy paairova wairarama nezvimaprofits zvemafirizitsi. Seva upenyu hwako kuna Jesu. Tragedy is coming. Amen. Save your life in Jesus. Amen. Amen. Azvimbodi zvinhu zvikuru kuvhumusa. Karumwa nemosquito chaya ikakusvipira malaria. Mosquito yana kukura kuita ng'ombeka. Unotipengera. Kuti danira vafundisi navakafa vana situndu vyedu. Uchamatsvaga ma-DVD apa iko nata ukasidza kumba ndombolo na-African movie. Unoziva vamwe vedu dai vaisungwa vachinzi vakristuka vaidischargewa because of lack of evidence. Because ukatarisa library yakaitauri kuti mukristu zvanzi ndia mundotarisa mundosecha waitosara uri benzi kuti hashuwa ndiri zipata pana evidence. Tsina kana DVD one rechechi rimwe zvaro. Tsina vanhu vanogwaona suwa zineka. Ende kunozo wantita machina pedza kuacta ndozokuwisira kumberi kuya kuti kuacta uko. Kuti apa pakarogwa ari ziropa takadira raspberry. Siingire dzukuri. Murume mukuru kwera chinota so. Muyuthi kwera dziri mu fantasy land yokuona kisi nokiswa pa Hollywood. Pakatogwa 72 shots etrial pakazowina 1. Unopinda muchato une biased mindset. Mukomana akasakukisa saizvozvo unoti habetseri. Why? Because wakafeedwa nemedia which is artificial. Zvakaekitiwa zviya 72 shots zviraramiki. Vari kwanorarama in fantasy land kufamba idrama. Kutaura idrama. Unowa burombo uchiona munhu shuwa muAfrican nonoza. Kunoza achizichikoroka. Anatomy of adaptation, physiology of adaptation. Inoti varungu vanonoza because their nasal cavity is constricted. Why is it constricted? Because kwanogara kunotonhoraka. In a ramification ama veins is nasal is constricted. Kuti panopinda mhepo paya paya ikapinda muchannel constricted panowedzera bombardment kinetic energy. Therefore mhepo yodziya ramification emavheso yakatokura panopinda pamapapu yaconditioned haivodzi mapapu. Iwe uri kuno kuAfrica mino yakati bha nazo cavity yakati bha kuti mhepo ingopinda because akutonhori. Unoti kauchimbira Jesu mukwaya nguva tinonozera boyfriend. Timbire kwazvo. Open your mouth. Sing from the chest. Shout praise to the Lord. Amen. Tokukirenga kuti uimbire Mwari kuti ukukirenga iwe. Taso panemba nhunzi dziri mubhotoro. Timbire kwazvo. Ichasvika nguva yauchaimba uri woga zvaoma. Sure. Tragedy. The coincidence of tragedy. Uchibowa so. Chimba tenzi moja nzwa. Namu yatarisana newe. Haufumiri kuprayer band. Haina ndihli zvakatonhora. Panana unodzisa. Mwari ngaatibetsere. Tive sober. Famba shamwari.
do kwa wakapedza zvose nenguva shoma. Famba. Verse ya 15. Verse ya 15. Ipapo akaenda akandozvisa kuno mumwe wavanhu venyika iyo. Zvisa kuna vamwe venyika iyo. Iye akamutumira kuminda yake. Chimira akamutumira kuminda yani yake. Kundodini? Kundofudza nguruve. The prodigal master. Unoona uchiona muJudha so muJudha achisvika pabasa pake achitsvaga basa. muJudha anga asinganetsi kuona dressing yake, department yake. Unoona muJudha wanoka pana master mukuru wekambani ko company yacho imene yanzi big what industries. Wasvika mfana ndotsvagawo basa, wane mfana muJudha. Unoza muJudha ukangomuona so vafana vanga vakatrainwa vamwe vacho ndovagara pamakumbana gamarire zvikoro zvaikudzwa trained. Unoziva nyika dzakashandisa vaJudha. Paakasvika mufana Joseph wakatogwa chop chop, vakambomujengesa ari mumatoronga, vakambodi vakazoona muJudha ko Danieleka dziri nhau kaka zvakatogwa zvikomana zviya zvikanzi 10 times better muJudha ko. Zvino uyu wakatoverenga anzwa vamwe vaJudha vaexcelaka. Ndokuona muJudha achitsvaga basa. Iye ndokuti enda kumunda kunguruve. Iwe une kambani yako iri kutotsvaga vashandi, unoita accounts, hadzizivi accounts. Unongogona kungoverenga, unonyora mubhuku zvatengeswa kudai. Kambani yakutowa, una namakanika vaya vanongogona kuchinja mavhiri. Vamwe vakatiza nemhaka yekuti zvazvonetsa. Pauya mufana wati baba ndaita problem, ndipe mapepa ako okutaridza wane mufana ndi engineer weBenz wakatrainwa from Germany. Mufana ndokuita iwe sure here ndini sure pamwe panotosunga ndi ndotocertify. Tarisai Benz iri pasiyo yakanyangwa kunzi Johnson pasi, nechepasi so pasi Johnson ndinotonamira signature yangu kana ndapasisa Benz. maBenz wose wotarisa maBenz ari pakambani pako wane sure pasi pakanzi Johnson wobudisa chitupa chako wane ndiye Johnson. Unonyepa mfana iwo wakubudza zviri mufuel injection system zvese uti mufana wakaoma. Wakutokera 1 Benz sharp. But basa riri pano, pane mukomana wangu weti wakatiza basa, saka ndinokumbiravo undibatsire kuti ndionenge uchibika tea nekugadzira magrounds. Uchibikira tea mukomana uyo wako wokuchinja mavhiri uya, ona kuti shame mfana hadi mari dangosevenza zvangu ndiri muno ndichingowanikwa mari yerent. Ndo inonzi wastage yelabor. This master is very wasteful. How do you take a Jew to the pigsty? Mupo wana wa Mwari kundosuka nguruve. Unaziva uyu master is typical of the devil. Uyu ndo Satan chai. Satan haanyari vakomana. Unaziva munhu waanotora so ukamutarira so nepano ndopinda. Noza times zvimwe dzatira madzimai edu tino Mwari ngaatiregerere. Mudzimai unodzamara ati ina na problem yokunyenga kwako. Kaona mudzimai wadoro zvateipa. But unganyenga were uyu. Handisa ndataura kuti wakanyengere but atimbotaura naye baba ningi. Aiwa. Ndiye daibo. Unozwa Satan unotora elder une tai nebasa guru nebhachi elder kundofugama pang'anga isingazivi alphabet. Elder amene zvinenge zvavawira kudana ng'anga usiku kumaturufu kumutsa mukadzi unoryisa chirwere mudhikoni. Zvonzi chiuya kuno kutora vanhu vaMwari. Muripo here vanhu vaMwari? Satan haanyari. Precious things, sons and daughters of the kingdom. Ng'anga inotaura zvainoda ende zvaanoitisa vanhu satanika. Vakaenda kung'anga munozviziva.
haingorapi isina kuitisa nyaya dzayo. Inotanga yamboti kurai nguvo. Murume mukuru kusara ari bagwe, murume mukuru kuti nai Satani izvozvo zvifare izvo. Is a prodigal master. Akuchepesa unokuchepesa kusara pamainasi 0. Murume mukuru achitambisa avondi baba avona avondi baba wati kurwa nguvo namabhatani akotonogwi anongonzi gagagagagaga sekuri vatauraka tari yauko zireza rakagomara ndorota ranyora apana varovora murume mukuru kwakunatsamusha kunzi yesu chinozodzwa paya vunga hwamabhatiri hunoti chiranza zvikwenyewi apa unenge ane zari rake zimbiya kuda zimwisere dhongi rinokonzonga mushonga apa rinenge richingobhonga apa uyuwira novunga hwamabhatiri uchirovwa musana uchibhongegwa uchirovwa musana navarovora fambane nendesure makatitasa apa unoziva kuti kuseri kune fimbi yamai ndinowira mugomba utentegwi kuchevuka wondoti ndi murume mukuru gaga murume waerita zvinoita Satani vana vaMwari kana abata munhu is a prodigal master. Abata jaya rokwenyuso graduate noza ushuti mpanje continuous 2 years usati wagwara fungwa kana kuvora mapapu narakagara so riri pabiriji graduate ranzi Satani uya kune employment chitaro kushuta fodle so richirwa huma shuta mbanje so taona musikana kana adamwa kubasa na Satani so very beautiful unochepesa kusvibiswa ungati chimbuzi chegomba chapa kliniki yomusho inorapa maronda inokandiwa makoto nasewa maronda manyoro every jik and j unopfuura napo ende hazviboni kana achitofamba achiswinga mutauni so and is the light of the moment. Kona vakomana vagara pabiriji kudhisikasa iwe kundakabva nako yazviboni prodigal master kuna ukatengerwa chifoni chokuti usava out of reach tuwakaodika mwakubasa wakahagwa so mukomana achipugura fodla chikiswa namalips apfuura nedoro mukati ichibatiswa painda achidhiraivha unozva wakavharira mha 7 days zvokwedu kumasvingo ukaivharira 7 days isina chayadya isina chayamwa ukaizarura haimwi doro to rather die sure dzakabatiswa paindiso pathfinder graduate wakainvesti chiwa master guide achirwa mukwaya woficha pawapu channel Africa yese world yese achionekwa ende yazviboni padzaiva kunguruve dzaiti maita dzakatotenda bhasa pashuwa maita ndanodziwana vamwe kuti basa riri pano matsandibetsera shuwa ndanatambura nekutsvaka kunzi John Chef so tamboona shasha ine zvitombo zvevaprofita venhema inoti while at home zvakatoviwa nazvo zvimwe zvovata pasi pepilo emblems of demons madhimoni asatani anzofamba mutochoka zvitombo ane zvitombo ndevedu aripo achiona kuti uyu une zvitombo tavinga zvitombo zvedu kana zviva wakazvitorerei kuti murume asanetsa regai timbomuvhara murume asanetsa mbijana kuti aramba nesu zvombovhagwa mbijana
murume umboti dzikame kana oda kuzota sokuti wakangamwa kundopa muprofita sterilize zotanga. Famba shamwari famba waishuva kudii waidii. Verse 15. Ipapo akaenda akandozvisa kuno mumwe vakuru venyika iyo. Akadini? Iye akamutungamirira kuminda yenguruve. Kuminda yenguruve? Wakanga achida kuzvigutsa namateko aidyiwa nenguruve. Asi kwakanga kusino munhu waimupa. Verse 17. Tisanyepera verse. Vamwe vanoti hanzi waidya, haana kudya, waida, waishuva. Rechirungu rinoti he longed. Asi hapana wakamupa. Pane nyaya mbiri dziri apa. Wakumirira kupuhwa manje unoatsika iyi. Dzakuita sedzine tsika. Kumirira kupuhwa kwayo ndingabi. Kuita sokuteerera ka. Ko kana waiteerera wakaregere kuteerera baba. Wafana iri vantu kwa handidli nyama. Handidli nyama vari kumba kwejoki. Ndiri muvegetarian. Dziri ku small house. Muri kundiwairemi. Ka ndiri mu health reformer. Ukaverenga nyaya zvakanaka iyi. Chimwevo chaita kuti asagona kudya hechi. Chimwe chete asagona kudya hechi vana vaMwari. Muchinda uyu zvainzi mazuva iwayo nguruve dzaizozibwa muti, that locust tree una mapodzi. Saka iwe waifidha nguruve waifanira kukwira muti upi nai iwoyo wozuza idzo nguruve dzichidya. Saka paunozoburuka dzinenge dzapedza. Ndo imwe mavonero aripo. Saka basa rake kungodi nai kuzuza. Iye hadli. Pauzoburuka dzapedza. Ndo zvinoitika kunyika yekurashika. Basa kungozuza. Chadliwa hapana. Unozowana kuita upenyu hwekungozuza. Kusenzera company 30 years. Uchingozuza. Pauburuka 2 cents. Zuza. Chabuda ipapa hapana, pana production. Kundotengesa Botswana 20 years. Tengeswa ne Sabata vachitengesa vachidini. Zuza. Chadliwa hapana. Simba rose raperera mukuzuza. Chadliwa hapana. Famba shamwari. Verse 17. Zvino wakati achizvifunga Hallelujah. Varanda vazhinji sei vababa vangu vane zvokudya zvakawandisa. Verse 17 ka. Asi ini ndofa pano nenzara. Verse 18. Ndichasimuka ndiende kuna baba vangu. Hallelujah. Nditi kwavari. Ndinofarira nyaya iri papa. Hebrew inoti peri sentai. Zvanzi varanda vakakomberedzwa peri. Ndo pakabva perimita tiripo here. Hanzi maranda vakadi nai vakakomberedzwa nezvingwa. Prodigal father anopa varanda zvingwa zvokuvatenderedza. Amen. Iwo mufana unobatei warambwa nababa here. Aiyo. Zvikanzi ndichaita sei famba. Verse 18. Ndichasimuka. Hallelujah. Ndiende kuna baba vangu. Nditi kwavari. Baba. Mira. Chipoya mukaishi. Chipoya muishi. Zvanzi ndichandoti pakotewa. Nadzadzi nechinoti bhuku dzotonyora. Ndondoti chii kuna baba famba. Baba. Ndatadzira kudenga. Napamberi penyu. Verse 19. Handichafanira kuti mwanakomana wenyu mundiite somumwe venyu. Verse 20. Akasimuka. Mira. Zviri kufunga mfana uyu. Unofunga kuti ndinoponeswa nokutaura. Righteousness by works. Haunzwere chipoemu chake.
ari kutoti kandasvika ndiri kumuona meso wangu ini dzichitoekita kuti ndichandosvika. Kana ndosvika ndichafamba zvinyoronyoro ndoimba guyo gunofarigwa namudhara ndokomba segangavuta ndosvika pamberi pababa. Kana vanditarira ndowa pasi ndoti baba, ndotarira pasi ndoti ndakatadzira kudenga napanyika ndombonyarara ndoti handichafaniri ndombochema. Kana zvadaro because of my action tiri pari vanhu vaMwari baba vachandiwa. Ndizvo here izvi. Famba shamwari. Verse ya 20. Akazimuka akaenda kuna baba vake wakati achiri kure. Haleluya. Amen. Prodigal father. Amen. Wakati achiri kure famba baba vake vakamuona. wasted sight. Hamuna ere zvimwe zvokuvona mudhara. Hamuna zvimwe zvokuvona. Prodigal father, wasted sight. Pfungwa yangu apa inotaridza kuti mudhara kubva zvaita mufana wakagara akatarira nzira. Amen. Sure. Famba shamwari. Wakati achiri kure vakamuona baba vake vakamuona. wasted sight. Vakamunzwira tsitsi. Wasted mercy. Prodigal father. Sure. Munotambisira nyasha. Inda mundonzura makudo murombo, inda mundonzura matsvinyu murombo asina zvokudya, inda mundonzura makakanja asina zvokudya. Munotambisira inyasha Mwari kunzwira mufana wakakurobai. Prodigal father. Famba shamwari. Vakamunzwira tsitsi vakamhanya. Wasted energy. Ndokumufungatira. Wasted hug. Nokumuseta. Wasted kiss. Amen. Verse 21. Vara rinoti kiss muchiGreek. Can't have you seen? Arevi kukisa. Norova to kiss again and again. Repeatedly. All right. Prodigal father. Vakaita seshamwari. Verse 21. Mwanakomana akati kwavari. Chipoemu chake. Baba. Chiwa. Ndatadzira kudenga napamberi penyu. Handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu. Chiwa. Asi baba vake vakati kuvaranda vavo. Kurumidzai. Muuye nenguo yakaisvonaka. No comment about the poem. All right. But vakambodzirega dzichimboita. Sure. Ndingauya here kuchechi. Pane zvandakaita. Zvinotoda kuti ndigadzirise. Ndikozoona kuti zvichamira sei. Haiko zvino vanhu vanganditi chii ndikauya kuchechi. Chekuti yose inoziva nyaya yangu. Tibvire mudhara wakamirira. Amen. Prodigal father. Amen. Atiponesu namabasa. Mabasa irresponsible for salvation. Zvikanzi chii ndobva ati iwe tora chii nhai. 22. Verse 22. Asi baba vakati kuvaranda vavo. Kurumidzai muuye nenguo yakaisvonaka. Mumupfekedze iyo. Muise mhete pamoyo. Ukaverenga muGreek ka22 nguvo yacho yainzi stolin. Tiripo here. Stolin inguvo yaipfekwa nemadzimambo. Yaibva kumusoro kusvika kumakumbo. All right. Hallelujah. Amen. Yakaisvonaka. And hands asapfeka asimupfekedzei iye imparted righteousness. Hallelujah. Ana lepo yekupfeka uyu. Sure. Chikuru chagona kudzoka. Amen. All right. Kwata kuti mufana unoziva bedroom yake ndanotora nguvo mani wakadya mari yangu ndanotora nguvo upfeka kusviba so kanzi nomira poemu dzapedza dzamira so kanzi varanda kurumidzai mundotora stolin mumupfekedze. Unoziva mufana kubva zvakakura pamusha pababa haana kumbopfekedzwa wakapedzisira kupfekedzwa chiri chindumure. Sure. Patiko zvinonzi sumudzai ruoko shefu. Amen. Vosumudza ruoko. Amen. Baba vakatarira akanzipfekedza mufana wangu zvakanaka. Unoziva zvinonakidza kudzoka wamborasvika. Hallelujah. Zvinonakidza. Sure. To be born again into the kingdom so.
kudzoka kanzi mumupfekedze iye. Famba shamwari, famba. Muise mhete pamunwe wake. Muise chinai? Mhete. Ende robe inorebwa inonzi rakaisvonaka, the first robe vararinoshandiswa harirevi ramatanga kuona, but the first in terms of rank. Alright. Hallelujah. Amen. Hakuna kunzi damuya nenhumbi yekutanga yamatanga kuona muwardrobe. But the stolen first in terms of rank, the best. Amen. Kanzi muise chii? Neshangu patsoka dzake. Neshangu pa iwasha mwarika. Maslaves elder. Anga asingapfeki shangu. Uripo here iwe? Yes. Saka mfana angati ndite savarandaka. Alright. Ndobva mudhara utaura yeshangu. Muripo here? Sikadzazviti mana. Ausi muranda iwe. Shangu dzaipfekwa namamaster. Dzarova stonini yadzo wena. Dzapedza poem. Shangu tsve. Dzaisiwa ring. Ring ndo yaishandiswa for authority. Mubvana waipuwa ring nababa ndo yaishandiswa kusimbisa, kuisa signature. Amen. Kana baba vakanyora rugwaro rwavo voda kusaina kuti ndini, vaitora ring voseva muingi. Saka mufana ari kupuwa marights apapurasi kuti signatory from now onwards. Asi mukomana mukuru handisisiri ni baba vacho, ndiwe mufana wadzoka. Authority reinvested. Hallelujah. Amen. Mwari ngavongwe. Amen. Prodigal father. Amen. Ndakaita upomwe zvinonetsa kuti ndibhabhatiso vanodzoka vachidzoka vachipuwa mastolini. Hallelujah. Amen. Yakafukwa nana Solomon stolinika pava ne999 zvifeve nga ringi tsve shangu tsve chiwa haisati yapera nyaya yacho. Famba shamwari. Verse 24. Nokuti mwanakomana wangu uyu wakanga afa. Iwakwa wakanga adirai afa. Chibi chinoburaya yatagwa nyaya masikati. Chibi chinodirai wafa asi wadirai wadzoka. Hallelujah. Itai sei wakanga arashika wawanikwazve. Famba. Zvino vakatanga kufara. 23 Verse 23. Zvatasiya muye nemhuri yakakodzwa. Iwa muibaye. Steutoni mhuri yakakodzwa. Alright. Kukodzwa kwayo kunonziko a calf, the fattened one, not the fat one. Ndo zvinoreva Greek. Muripo here? Zvakasiyana. The fattened and the fat one. Zviri kunzi Steutonica is the fattened one. Masteutoni mhuru dzaikodzwa nesteuton approach dzaikodzwa nesitos. Steuton sitos iwheat dzaikodzwa newheat. Dzaitopuwa wheat and dzaigadzirwa mafestives kuti chazoita mutambo pakati 3 months before chifidhai mhuru newheat toyainzi Steuton. Achitoandispeta munhu waifidha Steuton kuti padhedhi rakati pachava nomutambo. Therefore kubva zvaita mufana arasvika mudhara akatanga kutora wheat. Tiripo here vanhu vaMwari? Akatanga kufidha chimhuru achiti ichi chiSteuton ichi munachifidhirei? Takamirira zuva rokudzoka kwomwana. Hallelujah. Amen. Rakati kubudze shamwari, mhuri yakakodzwa yakatogadzikwa yakoresa yakamirira iwe. Amen. Yakoresa yako kwai toita sei muye nemhuri yakakodzwa. iya hasi kupinda muibaye tidye tifare. Unongozopinzwa pakudya ndopanzi tidye pamwe pese ndo vanoita. Famba shamwari tipedze nyaya. Verse 25. Mwanakomana wake wedangwe. Yes. Wakanga ari kumunda. Chiwa. Zvino wakati achisvika. Chiwa. Achiswedera paimba. Ndokunzwa kuimba nokutamba. Yes. Ipapo akayamira shamwari timbogara ipapo mbichana. Vara rinonzi kuimba muGreek rinoshandisa word resymphony. Kubvira kuti symphony haingoimbi zinoti solo.
inogara yakatopuractiza orchestra ndo vara rinoshandiswa nemusic, harizi music yokungoimba. Kubvira kuti orchestra yakagara yatopuractiza mufana paakainda. Amen. Stelton ichifidhiwa, kwaya ichigadzirira. Muripo here vanhu vaMwari kuti muchazoimba muchiti kana mufana ari rai adzoka ndokubva uya asvika mukuru famba ndokubva awa symphonium. Ipapo akadanira kwaari mumwe wavaranda akakudana muranda waitonakirwa nemumhanzi. Muripo here vanhu vaMwari, ngirozi varanda vanoshumira isu. Kana munhu wana atendemuka, ngirozi dzinorirai dzinofara, dzinenge dziri mubhendi nhasi kuti wadzoka Jeni. Haleluya, Jeni wadzoka. Asi Satani haafari. Mabhosvo okudenga atobatwa izvezvi, atobatwa amirira kuona chidhakwa chichidzoka. Stelton, ng'ombe yakadzikwa. Ndati manheru anhasi Satani achida asingadi, we are celebrating. Hatizokoni kudya mani ng'ombe yakadzikwa iyo. Symphonium yotoparira mabhosvo, chuni yato pitch pipe yamahwa mufanani. Hazvikoni. Sure. Kudzoka kwomutadzi akurirai akukoni. Famba shamwari. Zvikanzi chino mukomana akamubvunza unobvunzei kuti izvi zvinyiko zvinyawo zvizivi. Famba. Akati kwaari munun'una wako wasvika. Wa relationship munun'una wako wasvika. Famba. Zvino baba vako vabaya mhuru yakakodzwa. Yes. Nokuti vamuwana ari mupenyu. Asi iye wakatsamwa akaramba kupinda. Asha, we don't care. Amen. Famba. Zvino baba vake vakamuda vakakumbira zvikuru kwaari. Prodigal father kukumbira mwana. Famba. Zvikadzi chii. Asi iye vakapindura akati kuna baba vake, tarirai ndakakubatirai makore awo mazhinji ndisingatongodariki murayiro wenyu. Asi hamuna kutongondipa mbudzana. Mukomana womurayiro asina relationship uyu. Ona mukomana baba asi murayiro dzairirai dzaichengeta. Lost. Tinoponeswa naKristu. Vana vaMwari hatiponeswi namurayiro. Kuchengeta murayiro, it's a response to love. Amen. Zvikanzi vakabatira ndisingadariki murayiro shamwari. Asi iye wakapindura akati kuna baba vake, tarirai ndakakubatirai makore awo mazhinji ndisingatongodariki murayiro wenyu. Asi hamuna kutongondipa mbudzana kuti ndifare neshamwari dzangu. Vhesi ya 30. Asi mwanakomana wenyu uyu. Ndo patinoda mwanakomana wenyu, hazi munun'una wako. Hazina relationship na baba, hazina relationship na fellow man. Nginya pa murayiro. Manheru akanaka nhasi. Haleluya. Shamarika manuwa rova symphonium. Amen. Tinoregerei kufara, toda kumabhowa madhimoni. Dhimoni raita hautendevuki nhasi zvaita. Amen. Haleluya. Panorwa symphonium nhasi zuva rakanaka. Ndiri kudana mabacksliders ose pamanheru anhasi. Tinoidya ng'ombe usafunga kuti hatina kutadza. Takatadza tikadzoka. Ng'ombe yako yagadzikwa. He's a prodigal father. Amen. The devil wants to spend you, but God wants to spend on you. Imba yako iriko kudenga iri reserved. Wokoneswa kuvuya kuna Mwari. Pastor nyaya yangu ndinokurigwa nedoro, ndakatadza, ndakakuuniswa, ndichazovuya zvadai. Haleluya. Amen. Manheru akanaka. Pastor Mufuti, toda kuti mufane kugara kuhigher table. Nhasi zuva romutambo, kune mufaro kudenga kana mutadzi wana achinge adzoka. Amen. Ndiri kutaura newama inodikanwa. Chii chawakaita? Babhatidzo guri pano, kuri babhatidzo again. Wakadzokera, unozviziva iwe. Unozviziva. Uya kuna Mwari wako. Ndiri kudana varoda kudzoka kuna Mwari.
vari kuti tenzi ndodzoka ine. Mwari vakakumirira kuti vakuponesa. Amen. 2:1 ya 1 John inoti vana vaduku ndinokunyorera zvinhu izvi musaita zvivi. Asi kana maita zvivi kuna Jesu murevereri kuna Baba. Amen. Chii chawakaita hama inodikanwa? Come to the Lord. Nokumbira wakadaro fambai muchibuya. You know he backslidden, waka backslider. Mwari ngakuropafadza. Hallelujah. Amen. Celebration ndio reaping and celebration. Amen. Kudenga kune mufaro. Ukaona uchitsamwira nyaya ikai auzi pamwe na Jesu. Azvanzi nodi kama waningina vangu unoziva kuti wakairasa paya unoda kudzokedzana naMwari wako. Amen. Uya kuna Jesu. Uya kuna Jesu. Unoda kudzokedzana naMwari wako. Uya kuna Mwari. Mutambo pati haitiwi mufungwa usipo. Vari kuvanoti handitando namatanda akumba. You are not part of our party. Hauzi vakuponeswa vanovuya. Mwari ngakuropafadza. Hallelujah. Tara vanhu vaMwari vachivuya. Simfoni yamuishirovka dai taizarurirwa denga nhasiso. Taivona ruponeso kwaMwari. Hallelujah. Uya kuna Jesu. Mwari ngakuropafadze munin'ina wako. God bless you. Part is ready for you. God bless you. Uya kuna Jesu. Just take your time wherever you are. Just take your time wherever you are. Come to Jesus. Unoziva you failed your Jesus at some point. Mwari ngakuropafadze. Mwari ngakuitire zvakanaka. Mwari ngakuropafadze vanangu. Mwari ngakuropafadze vanangu. Aunosara uri ipapo norung'anga gwako for sure pati yagadzigwaso nechitombo unosara wekuponeswa wachiponeswaso. Watch them. Mwari ngavongwe pati inenge kupoza inetwa muglass house iwo uchivona vachidla. Zvokuponeswa hazvina mutupo izvo, hazvina kwaunobva, zvina Jesu mukati. Hazviitwi nekukweshera musana pabwe, by receiving Christ. Amen. By coming to Jesus. Amen. Mwari ngakuropafadza zvanzi yangu. Hallelujah. Uya kuna Jesu. Unoziva pawakawa. Hallelujah. Unoziva denga rinendwa naDhavidhi rade chivhundusa mhombe dzose kandirini ndinorida bwino. Rinendwa naSolomoni. Mwari ngakuropafadze vanangu. Hallelujah. Satani ari kutsvaga vake achivarovera mpambo chinzigaraipo. Mwari achisimudza vake vaumambo. Revelation kuti blessed are those vakadamwa kumutambo wokuwana wegwayana. Mwari ngakuropafadzei mai. Hallelujah. Swing your arms. Chest out, show life. Come to Jesus. Mwari wakakumirira kwenguva yakareba. Hallelujah. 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 Chawakaita chiko wakaenda kunyika iri kure, but Mwari vanga vakakumirira. Zvinhu zvinorwadza kuti Mwari wakatandavadze mavoko achiti mwana wovuya, ready to hug you into the kingdom, and you disappoint your Lord. Pane pfungwa dzakachenjera dzinoti nchandonamata ndiri kujajati. Ifungwa dzakachenjera dzakapusa. Mwari kana vati uya kuno, come to Jesus. Voumambo vanoteerera nzwi roumambo. Mwari hatauri namanzwi maviri mumharidzo imwe. Simuka pauri ubuye kuna Jesu. Mwari ngakuropafadzei.
Hallelujah. Unoiwere symphony ya Mwari ngakuropafadze muningina. Hallelujah. Mwari ngakuropafadza zvanzi. Hallelujah. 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 Chimbochinja Manoa chimboro vandodzoka kumusha. Toda kunamata zvino. Koresa wedu shamwari kwavira, dzoka kumusha. Kwavira dzoka kumusha. Mufudzi ndi Mwari, makwai ndiwe. Pane zvavona mufudzi gore rakasvinga mvura iyo. Meni nobuya haungaikunda. Buya kuna Jesu, pfungwa dzichiri kunzwa. Kumbira muimbisi imbai pamwe chete naManoa ndodzoka kumusha. Toda kunamata. Tambanudza mavoko ne old tune. Pastor Muvuti svika ikono. Imba izvenyu Pastor Muvuti vachiuya. Ndafamba kure kumusha. Ngatisimuke sangano tiwane nguva yekunamata. Ndodzoka ndakaita zvakaipa. Patiri kunamata zvino, kusimuka kwawaita istage iri nani chiuya zvekuna Jesu. Uri kuti Jesu, ndakanga ndiri muchechi asi ndakanga ndafamba kure nomusha, but nhasi manhero nhasi ndoda kudzoka ndonoziva kwawakanga waenda. Come to Jesus. Hallelujah. Uya kuna Mwari kuti akunamata kurumidza. Patime dzangu dzakatarwa kwasara maminutes mashoma shoma. Ndasarigwa maybe net 3-4 minutes kuti 7:30 ichaye. Come to Jesus. Ubuya kuna Jesu. Ndodzoka kumusha. Baba wako wakakumirira. Baba wako wakakumirira. Tambandudza mawoko. It's a completed job on Calvary. Ruponeso rwedu rwakatengwa kare na Kristu. Ndinofara vatsva vari kuuya kuna Jesu. Mwari ngakuropafadze vanangu. Mwari ngakuropafadzei. Mwari ngakuitire zvakanaka. Mwari ngakuropafadzei. Mwari ngakuitire zvakanaka. Coming home. Mwari ngakuropafadzei. Zvichabhowa mukomana mukuru kuti wadzoka zvatoita. Vamwe vari pano vakamitisa vana veazvanzi dzenyu asi vadzoka. Iwe uripo wakamutsamwira, woita chivi chokutsamwa nokusaregerera. Vamwe vari pano vakabata chibharo hama dzenyu, vakasungwa vakaenda majera vakadzoka, nhasi vagadzirisa naJesu. Iwe usina kumuregerera. Vamwe vari pano vakawana hama dzenyu vakadziramba. Hama dzenyu
ndadzikafa nestress osivari pano iwo wakatsamwa yapinda mari ngavongo ndo zvinoita nyasha. Ukatarisa grace from a carnal point, it appears very unfair. Vamwe pano imbavha wakaba TV yako osi nhasi uri pano iwo wakatsamwa iye aponeswa. Ndo zvinoita nyasha izvi, ndo zvinoita nyasha idzi. Umwe murume wako, umwe mudzimai wako wakakukanganisira, uri pano sunungura muyanani. Ndo zvinoita nyasha idzi. Dzoka kumuza. Hallelujah.